izvi vanoremekedza vese mambo nemasabhuku nemakanzela vese vauya kuzochema baba vangu. Sorry, ndo panze 1 minute but ndokumbira 2 ndokumbira 2 ndobhadhara zvangu ndokumbira 2 zvangu inini zvekubatsirwa namadzibaba munhu wese anozviziva. Ndakazvitaura kare kuredhiyo, ivo vakazvitaurawo futi, saka handitaure. Zita rangu nonzi Simon Mutambi. Ndiri mwana wepanapa. Ndoda kutanga kutenda mai tiri kuti mai Margaret Gweshi vaigara nababa nemuroora mai Emma vakachengeta baba vachirwara. Tichizoona akambofamba makuhwe kunzi Nicola Zakaria afa, nekuti vanenge vasvika ikoko vanenge vachida makuhwa. So taiona musocial media hanzi afa. Saka funga kuti kana uri mukadzi wacho unonzwa sei uchinzi murume wako afa, kana uri mwana wacho unonzwa sei. Mashoko ivai akafamba nguva yakareba, Nicola Zakaria afa, zvichisekesa mumagurupu eWhatsApp. Tikushandisa WhatsApp zvisiri izvo. Mai ndokutendai makandichengetera baba vangu nerudo, nemuroora mai Emma ndinambovaona pavari. Ndokutendai nerudo rwese rwamakaisa kuenda kuchipatara zvanga zvisiri nyore. Vanhu vazhinji vauya pano vari kungoziva kuti Nicola Zakaria afa, asi paakatanga kurwara muri kupa tonderere paisendwa pamaisendera namagurupu muchiti Nicola Zakaria afa asina kufa. Maito kutendai zvisingaite, ende vakadzi vedu vechidiki vatiri kuroora tokukumbira kuti muve nerudo irwo rwokusvika nhasi. Nemuroora aimiramira kana mai vakundika nawo. Ndokutendai. Ini ndonzi Simon Mutambi. Ndakabatsirwa inini, munhu wese anozviziva. Kurova hwani kuraitika ndove hwani yandakaimbirwa inini, kwati yakaimbirwa muimbi yakaimbirwa nababa. Mwana wangu bvuma kurayirwa. Makamboinza song iyi? DJ unai wamboiridza ndi? DJ amboiridza alright. Ndo yangu inini? Ya baba. Kuraitika ndo ya baba. Kufamba kwenyu baba, chokwadira kusanduke. Baba wena musanduke. Chivimbiso chenyu patiri chokwadira chisanduke. Wamwari ndimi chete musanduke. Wavana venyu tose tinosanduke. Wamwari ndimi chete musanduke. Wavana venyu tose. Chimwe chokwadi chinongorwadza ndechekuti vanga vachironga pandirwadzisa dai tine stage hombe pachitorera magitari, asi zvisinei varume munoimba tozviziya ndikatimbopa vakadzi mukana mbichana because havazokwanisa kuita vigoroni neni. Uyai 1 minute, ukadarika 1 minute unobhadhara. Hip hop. Makadi yenyu muri yekwazakaria, makadi yenyu muri yeshuweshe, makadi yenyu muri yeZimbabwe. Zita ndishumbakadzi anotungamirira chikwata cheninga dzenharira gwenyambira venyu. Aiwa, tiri kuramba tichingoti nesu tiri kuchema muri yose nyaradzwai. Tinotenda nokuti takaiswa pamamonya. Handiite show ine vanhu vatatu ndinozadza bhawa nokuti ndakadzidziswa namento akanaka. Ndatenda. Amai vangu uyai. Amai vanogara kuHighfields kunonzi kuZororo kuHarare. Ndikangofa ini ndakakura muHighfields, ndakafunda paKudzanai primary.